vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ndekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 32 years ekuberekwa. Ndakaenda kuSouth Africa ndikanogarako for nearly 5 good years. Zvino pane zvakazongoitikawo pabasa maSouth African ainge ava kuti pano hatidi kuti pange pachingoramba pachingoshanda maZimbabweans as such. Then ndokubva vazofonera vanhu vedhudhula vakabva vachizouya vakabva vachizotidzinga mukoma Nash. Saka friend yangu akabva achizoramwa ndokubva achizoya kunoku akabva atanga kugara muno muHarare nevamwe mukoma wake achingoti uya kunoku shamwari, zviri nani kuti unge uchitambura uri munyika mako. But ndakaramba mushure mekunge azowana basa manje pane rimwe bhuchari, ndopaakabva achizonditi uya kunoku ndakutsvakira basa. Apa ndainge ndava kusashanda manje nemudzimai takataura tikabva tati zvainge zviri nani kuti tinge tichidzoka zvedu kunoku. So pari zvino mudzimai wangu iye ari kumusha zvake, tinobvawo kumondoro tose, ndokwandakanomusiya ikoko. Inini ndiri muno muHarare ndiri kushanda mune rimwe bhucha. Asi I recently discovered zvinhu izvi zvakaitika a few weeks ago. I discovered kuti mubhuchari umu mandinoshanda vanopota vachisa mishonga yekuti nyama inge ichiramba iri fresh, ende nyama iya inenge yava kuora iya inobva yazadzwa maspices kune kwainozoendeswa yobva yazonoitwa masausages. Kuti ndinge ndichizosvika pakuziva zvose izvi mukoma, ndine rimwe zuva apo patikati tachaisa, then ndakabva ndachizoona kuti ndainge ndakanganwa mabluetooth earphones angu, ndikabva ndadzokera kubasa ndichimhanya. Then ndikabva ndachizoona boss vainge varipo nemudzimai wavo, saka ndakangosvika nekutongopinda nekuback door. Mukoma Nash ndopandakavaona vari busy vachimwaya mushonga munyama. Ndakangoti ko muri kuitei? Vakabva vachizoti uya pano. Ndokubva ndatotanga kutovabatsira. Vakabva vanditi iyi ichemical. Mukoma ndakavhunduka. Vakanditi iyi ichemical yakangoda kungofanana nechemical iyo inoshandiswa like paya pazvinonzi chitunha, let's say kana kuri kunzi chitunha chinenge chifanira kuti chinge chichitorwa choendeswa maybe kune imwe nzvimbo kuti chinotora nguva yakareba kuti chinge chichizosvikako ikoko. Hanzi pane mamwe ma-injections achinobayiwa chitunha ichocho, saka hanzi mushonga wacho wakangoda kungofanana but it is not the same. Ndakavhunduka. Imwe yacho yainge iri liquid, then umwe wacho wainge wakaita kunge hupfu, kuita kunge lime, so wavainge vachimwaya munyama. Uye zvekare vakabva vachizondiudza kuti sezvo iwe waona zvose izvi ndiwe uchapota uchizviita. Saka ndiro ratova basa rangu mukoma. Ndava kupiwa mari more than inotodarika mari inopiwa manager wedu. Ndini ndinosara uye zvekare ndinenge nditori nemakey. Ndinozotopa makey awa kuna boss kana kuti kune mwana waboss wangu after ndapedza kuisa mishonga yose iyi. Zvese izvi zvandiri kuitiswa mukoma Nash, handizivi kuti kana kuri kunzi vanhu ava vakazobatwa handizosungwi here, nekuti ndinotozviziva kuti hazvitendedzwi kuti unge uchishandisa machemicals akadaro. Ameno zvimwe kuda zvinotendedzwa. Ndinodawo kuziva kubva kune vanhu vanoitawo zveutano. Ende munyika medu mutori nedambudziko rakakura because kunyange mahealth inspectors akauya, ndi health inspector akaita sei naye mukoma Nash, ngekuti anongogumira kuparking lot obva atongopiwa mari, obva atongosaina madocuments ekuti ainspector bhuchari obva atoenda zvake. Ndingataura zvakawanda, handishadi hangu kuramba ndichingotaura zvakawanda, ndinokwanisa kuzongozvidzingisa hangu basa, but ndiyo confession yangu mukoma Nash. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi machemicals acho mamwe acho pavanondipa machemicals awa anenge ari muzvima 25 liters. Ndinokwanisa kupiwa 25 to 50 liters dzema preservatives andinofanira kuti ndinge ndichizoshandisa on a weekly basis. Saka isusu tinozoita an overdose so that nyama iyi inge ichizogara kwenguva refu isina kushata. Hanzi kana iri beef, kana ndikazoisa machemicals iwawo then inongoramba
yakaita kaufresh kauredness kaya kekuti beef iyi ichiri fresh even though inenge yatova kana nemwedzi ingori mubuchari imomo isati yatengwa. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 37 years ekuberekwa. Ndakaudzwa kuti ndichazofa ndiine 72 years. Ndine nyoka yangu iyo yandinoyamwisa kuti ndige ndichiita mari, kuti ndige ndichizosvika pakuromba chiko chakaitika. Ndaidanana neumwe murume uyo aitawo zvekudhiraivha mabhazi achienda kuBotswana, saka akabva achizowana basa kuTanzania ava kuita zvekudhiraivhawo mabhazi ikoko. So akabva achizonditi kuno kubhebi ndikutoona kutoti kune mikoto ndiwe wainge uchiti unoda kuita zvemabhero, saka ndakabva ndachizoenda kuTanzania kuya andikambonogarako kuda kwemwedzi. Kwava kudzoka kuno ndainge ndiine mabhero angu maoriginal sneakers, ndokubva ndatotanga kumatengesa paya, saka ndakabva ndachizowana macustomers avo vane mashops avo makaremo muHarare nekuGulf uku ndainge ndava kutosuplya. So ndakaita mari, asi ndakabva ndachizobirwa mari nerimwe gore pandakaenda kuTanzania. Handina hangu kuzobirwa mari yose, asi zvavakandiita varume vaya apa ndainge ndatogara ndichiita business navo ndo vaifanira nditsvakira stock. So vakabva vachizoenda neni kune imwe imba vachiti ndokwainge kuine staff yacho, saka vamwe vacho vakabva vachizosara kumashure vakabva vati vainge vaine zvavainge vachidawo kugadzirisawo, vakabva vati chigara wati pasheya yedu. Saka ndakabva ndazopa varume vaya hafu yavo. Takazoti tichinosvika kuya apa ndainge ndiine umwe wacho, ndokubva ndati ko vamwe vako varipi, nekuti umwe wacho ndiye ainge achinzi ainge aine maki. Ikoko kwacho kwatainge taenda kwainge kuchinzi ndokwaiva kuine stock yangu. So akabva anditi, my sister, what we are going to do here, inini ndava kutodzokera kumarket kwatavasiya ndige ndichinotora makeys. Then ndakazongosara paya ndiri ndega. Lucky enough vainge vatomboti vanoda at least 100% payment. Ndikati no, ndokupai 50, then kana tazosvika ndawana stock yangu ndobva ndazokupai mari yenyu. Komanashi munhu uya kwava kuenda kwava kundidzimira mafoni muswere wese wezuva ndichingoedza kuvafonera vanhu ava, but vainge vasingabati macalls angu. Then ndakazotongoona kuti apa ndainge ndatongorohwa chokuseri mushure mekunge ndaudza boyfriend yangu kuti ndo zvainge zvichiitika. Akabva ati hakuna zvinhu zvakadaro, vanhu ava vatokuvhara, chingosiyana nazvo, otherwise vanokwanisa kuzototsvaka mbavha dzikauya dzikakutorera kamari kauinako. Ndakabva ndachizotsvaka chimotikari kwava kuenda kuhotel kwandainge ndichigara, then ndokubva ndichizodzoka zvangu kuZimbabwe. Asi ndakarwadziwa, ndakaramba ndichingoenderera mberi nebusiness iroro rekuenda kuTanzania ndichihodha, asi iko zvino manje ndainge ndangwarira manje. Ndo pandakabva ndachizoenda pane imwe market. Kumarket ikoko vanoita zvekutengesa mishonga yechivanhu yakasiyana siyana. Kwava kutaura neimwe n'anga, ndikabva ndaiudza kuti pane mamwe maTanzanian avo andainge ndagara ndichingoita business nawo nge vakandivhara 50%, saka ndainge ndichida kuvagadzira vanhu ivavo. Then n'anga iya yakabva yachizondibatsira. Zvino yakabva yazonditora ikabva yazoenda neni kumusha kwayo, uko kwandakabva ndachizonopiwa nyoka iyo yandakanzi ndinge ndichiyamwisa. Ndikati ako ndinogoyamwisa sei nyoka iyi, nekuti handinaka pamuviri pekuti ndiganzi maybe zvimukaka zvinokwanisa kutanga kubuda kana kuti ndichangobvawo mukuzvara mukaka unenge wobuda, zvikanzi aiwa chingoyamwisa nyoka iyi. Apa ndainge ndichiita kubvunda nekutya. Ndakatora nyoka iya iyo kwava kutotanga kutonanavira mushure mekunge ndaburitsa zamu mubra ikabva yatotanga kutoyamwa. Mukoma dai kwanga kuri kunzi ndainge ndisina kutanga ndasimbisiwa hana yangu ndingadai ndakafirapo ipapo. Shuwa kuyamwisa nyoka ndo zvandakaita mukomanashi. Ndakazviita izvi kwemazuva 3. Mushure mekunge ndayamwisa nyoka iya kwemazuva 3 yainge yakura. Zvino ndingangoti maybe about kungoenzana nerula, because ipapo pandainge ndichiri kuiyamwisa yainge yakaenzana nekachikunwe kangu aka. Sekuru vaya vakabva vazonditi zvainge zvakwana, nyoka iyi ndainge ndichazosangana nayo kuZimbabwe. Vakanditi uchingonosvika chete kuZimbabwe uchasangana neumwe murume uyu akakupfimba, unofanira kuti unge uchizomuudza kuti zvinoita iwe usatarisa kuti haana mari. Murume iyeye ava
padhuze nekuzarurirwa nzira dzake kuti ange achizova mupfumi. Saka iwewe ndikuda kuti unge uchisangana naye, unge uchizomubira mari. Ndakazodzoka kunoku kuHarare nerimwe zuva mukoma ndakatoti ndiriko kuGulf uku ndiine imwe friend yangu. Pakabva pauya umwe murume ainge achida cable nechaja, ndokubva achizotengeserwa cable iya nechaja nefriend yangu. So pakangonditarisa hana yangu yakabva yarova. Mukomana acho ndakabva ndatoziva kutoti ainge ari iye zvechokwadi. Ndakabva ndangotanga kungomunyemwerera naiyewo akaramba akanditarisa. Mukomana ndakatoti zvainge zviri nani kuti vanhu vange vachitozongondiseka kuti haunyare kunyenga murume. Ndakabva ndatongomuudza kuti ndainge ndamuchiva, ndainge ndichida mafone numbers ake, kwava kuchinjana mafone numbers. Kana iye akavhunduka kuti mukadzi uyu anorakidza kuti ane mari yakawanda kudaro, why is it, arakidza kuti iye anondida, akabva anditi ndiperekedze achida kungoona kuti ndainge ndisiri kungomuita pranki here. Ndikasimuka paya kwava kutomubata ruoko. Ndakati ndichinomubata ruoko sezvandainge ndakaudzwa nen'anga iya yekuTanzania, ndakanzwa sekunge ndainge ndarohwa nemagetsi. Ndikaziva kuti zvechokwadi ainge ari iye. Pfuma yake ainge akapiwa naMwari wake yainge iri munzira ichiuya. Zvino ini ndainge ndichazoirindira pfuma iyoyo kuti ndige ndichizomubira. I then found out, ndikaona kuti zvechokwadi zvinhu zvemuspiritual world zvechokwadi zvinokwanisa kutongokonekta. So takazoti tichitaura ndava kuita deep naye. After tabva mukurara tose akabva achizondiudza kuti murungu wake waainge achishandira ainge atoriwo mukuru wemasoja. Hanzi vaipota vachiita madhiri enyanga dzezvipembere uye zvekare negoridhe. Hanzi kumba kwacho kwaigara kuine madiamonds, goridhe nemaemeralds. Saka dzimwe nguva kwaikwanisa kutongoya maChina. Iye ndiye ainge achimbopiwa mari yacho. Dzimwe nguva general vacho ivavo vanenge vasikokumba nekuti vanenge vachingogara vari kumavacations, zvekuti aikwanisa kuita kana mavhiki nemavhiki mumba achitoziva kutoti munenge muine mari yakawanda kwazvo, ende aitombopota achiba mari ende vasitomborina kana basa nazvo, nekuti by the time pavaizobva kuvacation vaikwanisa kuzotowana muine masaga nemasaga emari. Hanzi zvinhu izvi zvinenge zvichingounzwa pamba pavo zvichingotorwa zvekare nemaChina vachiunza mari. Ndakabva ndatoona kuti uyu ndiwo wainge uri mukana wangu. Unfortunately murume uyu akazonyangaritswa. Takazongoudzwa kuti akaenda kuSouth Africa, but I know kuti anenge akazotorwa nevakomana vemasutu. I think akaenda akanokandwa kuacid, because zvandakazomuita ndezvekuti mushure mekunge andiudza kuti painge paine umwe muChinese akauya akabva achizomupa madiamonds akasiyirwa mari yainge ichisvika kuma 200 and something thousand US dollars. Ndakabva ndachizomuti iwewe tora pashoma. So akabva achizotora 50 musi wekutanga. Zuva rechinumber 2 kwava kutora imwe 50. Akabva achizobatwa kuti ainge aba mari yose, mari iyoyo ainge andipa mukoma. Ndopatakazongonzwa zvinzi aenda kuSouth Africa, ende ini ndakabva ndatonyumwa ndikatoziva kutoti pane zvainge zvaitika kwaari, because manyorero acho aakazoita paWhatsApp achinditumidzira message, iye aiwanzo kundidana nemutupo wangu, but ipapo akangonyora message akati ndaenda kuSouth Africa ini, ende kana kuri sekuSouth Africa ndokwa aigara achingobheja achiti handimbofi ndakaenda kuSouth Africa. Ndakabva ndatongobloka macontacts ake. As a matter of fact ndakabva ndachizonzi ndinge ndichitochinja line, kwava kutochinja line paya ndisingade kuti ndinge ndichizozivikanwa kuti ndini ndainge ndakabata mari iyo yaainge aba. Ndokuzotanga kuita mari kwandakaita. Ndakadzokera zvekare kuTanzania ndikabva ndapiwa mamwe mafuta andakanzi mafuta iwawo ndaifanira kuti ndinge ndichizomashandisa ndichimazora kwe3 months, so that vanhu ava vasazofunga nezvangu. Then ndakati ndapedza kudaro ndikabva ndachizochenurwa zvekare, but mhiko dzangu ndidzodzo. Ndine nyoka iyo yandinoyamwisa mukunoita mari kwandinoita. Nyoka iyi iri kukura. Ndakambodzokera zvekare kuTanzania ndichida kungovabvunza ivo sekuru vaya vekundirombesa kuti zvino nyoka iyi zvairi kukura kukana kuri kunzi ikazokura kusvika pastage yekuti ndinenge ndava kusakwanisa kufamba nayo, because ndinowanzo kufamba nayo iri muhandbag kana kuti ndinongoiisa kubhuti remotikari yangu, because pari zvino
iyo yareba kuita about 2 meters, so ndinowanzokufamba nayo zvangu. Kana ndakaisa muhandbag ndinenge ndakaita yekupeta-peta iri mumuhandbag. Hakuna kana anozombozvifungidzira kuti ndinenge ndiine nyoka even muhandbag rangu reLouis kana kuti Gucci randinenge ndiinaro. Saka ndava kutya kuti nyoka iyi inoratidza kuti haisati yatotanga kutokura, iri kuramba ichingokura. Apa mazamu angu ava very sensitive, ava kungogara achingosinina mukaka. Sekuru ava pandakavabvunza kuti nhai nyoka iko kana kuri kunzi ikaramba ichikura ndichazoita sei, vakabva vatanga kupopota. I had never seen him so angry. Vakabva vanditi iwe kana kuri kunzi unenge waona kuti zvinhu zvangu hauzvidi, enda kakuzanzibar, enda kuzanzibar, enda ungonoisiya nyoka iyi. Ndakavhunduka mukomanashi because he was very angry with me. So pari zvino hangu handitombozivi kuti ndoita sei, because ivo vakanditi kana uchida kuona kuti ndiri moto, ndiri magetsi, wakabata magetsi, enda kune imwe n'anga. Ikoko ndinozviziva kuti munozviudza kuti mune n'anga dzine masimba, asi kana uchida kuona kuti awa magetsi, enda kune imwe n'anga uchida kunosiya zvinhu zvangu. Kana nguva yakwana yekuti ngochisiya zvinhu zvangu, ndichazokuudza kuti nguva yako yakwana. Ndopa vakabva vachizondiudza kuti ndichararama kusvikira ndava neabout 72 years. Vakanditi you are safe my daughter. Ndozvavanoita, vanoti kana paya mukanetsana vanobva vanditi my daughter, how are you, how is Zimbabwe, when last did you go to South Africa. Vanenge vaine zvavanenge vachida kuti ndige ndichizovatengera kuSouth Africa, ndobva ndazovatumidzira kwavari. Ndiyo secret yangu yandinayo mukomanashi. Kunyange varume vose vandinofambidzana navo havatozvizivi kuti dzimwe nguva paya patinenge tichiita maromance edu tichiita sei, paanenge ondiyama mazamu anenge achitonwa nemukaka, ndinogara ndichingosinina mikaka. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.